Hava madekwana hama, zuva riri 24 July 2026, Sabata richitanga. Tinokuropafadzai muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Anoyera. Nokuti mave nesu tapinda zvakare nyama nemweya zvichiri pamwe. Amadiwa nhasi ndiri kuda kutaura pamusoro peHOVE. HOVE. Chidzidzo cheHOVE tiri kuchiona kupi? Pamusoro pezvokudya zviva nezviuru 5 nezvokudya zviva nezviuru zvingani? 4. Makanzwa imimi kuti vari murenje. Itai renje. Wilderness. Zvikanzi vari murenje vakapuhwa mana yakabva kudenga. Vakapuhwa nezvihuta. Vakaita sei? Vakarwara nokuda kwenhafu. Asi chitarirai, Ishe wedu anovapa chii? Chingwa. Zvingwa zvingani? 5 neHOVE 2 pokutanga pakadya vane zviuru 5. Pepiri anovapa chii? Zvingwa 5 neHOVE shomana. Kana chitaura HOVE shomana takutaura kuti haisiri 1 haisiri 2 pamwe 3 zvichikwira. Muri kupanzwa? Zvikanzi HOVE duku shomana. Pekutanga pakangonzi HOVE 2 asi apa pakunzi HOVE duku. Chachinja chii? Zvinhu zvachinja nokuda kwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvakazadziswa, zvakawanikwa pazvinyorwa zvakabva panhoroondo yaIsraeri navaprofita nohungwaru namapisarema. Ndo pari kunzi HOVE 2 apa. Zvikanzi izvi zvapasa nokuda kwaIshe wedu Jesu Kristu. Ndosaka zvazobuda zvazvingwa zvingani? 5. Asi pazonzi papamhidzirwawo dzimwe HOVE futi. Mushure mokunge mavadya pakangoramba pane chii? Pango nematengu 5 chete. Haana kuzita 12. Angoramba ari matengu 5. Amen. Muri kupaona? Saka nhasi toda kutaura pamusoro peHOVE. HOVE tingatange kutaura pakuti chii? Makaenda pana Mateo 4 verse 18 zvikanzi Jesu paakanga achifamba pedyo negungwa reGarirea akaona varume 2, Simoni ainzi Petro nomunun'una wake Andiria. Vakanga vachikanda mambure avo mugungwa nokuti vaiva vabati veHOVE. Amen. Nda kuti mubatisise shoko iro riri pavhesi 18 iriri kunzi nokuti vaiva vabati veHOVE. Zvichireva kuti vanhu ava vakanga vane nhoroondo yokushandira Mwari. Muri kupanzwa? Kana muchienda kune dzimwe nhoroondo munonzwa kunzi mumwe wavo akanga ari mudzidzi waJohani Mubhabhatidzi. Naizvozvo vakanga vari babati. Muri kupaona kapa? VeHOVE. Antai munoziva kuti HOVE inorarama mumvura chete. Muri kupanzwa? HOVE inorarama mumvura chete. Kana yakabuda mumvura inofa yonhuhwa. Muri kuzvinzwa? Haina upenyu. Zvino kana isusu tichiraura HOVE, makanzwa kuti tinoraura asi hatiraurire isusu. Nokuti takatotumwa kunzi tiite basa, hatiraure kuti tidye HOVE. Fange zvikuita vafundisi venyu vekumachechi makuru ava vakupfuma nemari dzavanopuhwa navanhu. Zvikanzi hatiraure kuti tidye isu, asi zvinoraurwa kunzi zvigova zvokudya zvani? ZvaMwari kumusoro ikoko. Vanogova zvokudya zvaMwari seiko? Pakurarama neshoko rake, pakufamba nekururama nohutsvene. Muri kupanzwa? Ndo zvinodya Mwari izvozvo izvo. Utsvene hwenyu nokururama kwenyu nokufamba munzira dzake muchichengeta mitemo yake zvaakatonga nezvaakatema. Muchifamba makarurama. Muri kupanzwa kapa? Ndo zvinodya Mwari izvozvo. Ava vepasi ava vari kudya chii? Imimi. Zvino vakadya imimi zvichifanirwa kudyiwa naMwari, vachazova vanhu vakanaka here? Muri kupanzwa? HOVE ndedzaMwari dziri kutaurwa apa, hadzisi dzavanhu. Isu basa ratatumwa kuti tiite nderekuti tiraure chete. Muri kunzwa kai? Naizvozvo vose anozviti muKristu anotevera Ishe wedu Jesu Kristu wakapuhwa musinzekete wokuti araure HOVE. Muri kupanzwa kai? Vamwe vanongoraura chete, vamwe ndivo vanoita sei? Vanodzidzisa, vanorayira. Muri kupanzwa? Vamwe vakaitwa vaprofita, vamwe vakapuhwa mabasa akasiyana siyana, asi vose varauri ivava. Mumwe nemumwe ane basa rake. Tisingaraure HOVE kuti dzive dzedu. Amen.
Jesu akati kwavari, uyai munditevere uye ndichakuitai vabati vevanhu. Amen. Pakarepo vakabva vasiya mambure avo vakamutevera. Vaiva vabati vehove, vava vabati vavanhu, asi tinonzwa kunzi vanhu vakanga vakaita sei? Sehove. Yatimbopesai zvedu kana pavhesi 21 apa. Zvikanzi achibva ipapo akaonazve vamwe varume vaviri vaiva mukoma nomunun'una, Jakobho mwanakomana waZebhedhi nomunun'una wake Johani, vakanga vari mugwa nababa vavo Zebhedhi vachigadzirira mambure avo. Jesu akavadana, uye pakarepo vakasiya igwa nababa vavo vakamutevera. Amen. Inzwi iri tariwana panani? Pana Mateo 4 kubva pavhesi 18 kusvikira pavhesi 22. Asi svondo rakapera takataura pamusoro paHabakuku. Habakuku anotaura chiti anotaura zvimwe zvinhu zvinotinetsei. Zvikanzi, imi Jehovha Mwari wangu, kubva pavhesi 12 Habakuku 1, mutsvene wangu hamuzakavapo kubva pakutanga here? Isu hatingafi. Jehovha, imi makatema kuti vatonge, nemidombo makavaisapo kuti varange. Imi muna meso akaisvonaka, asingade kutarira zvakaipa, musingade kuona zvisakarurama. Munotaririreko vanonyengera, muchinyarara kana akashata, achimedza akamupfuura nokururama, muchita vanhu sehove dzegungwa, sezvinokambaira zvisina mubati. Amen. Mukunzwa mozondoverenga mabhuku echirungu muchitevera mashoko aya. Habakuku 1 kubva pavhesi 12. Asi tapedza zvedu. Vanoredza vose nechiredzo chavo, vanovabata mumumbure wavo, vachivaunganidzira mutava rwavo. Naizvozvo vanofara kwazvo, vane mufaro. Naizvozvo vanobayira mumbure wavo nokupisira rutava rwavo zvinonhuhwira, nokuti mugove wavo wakakora nazvo, zvokudya zvavo zvawanda. Zvino vangadura zviri mumumbure wavo vakaramba vachiuraya marudzi avanhu here? Amen. Murupanzwa kapa ndozviri kutaura pamusoro pevadzidzisi vedu vatinavo mazuva ano, mapasta namaapostora navaprofita. Vari kuita sei? Vari kudya vanhu, vatumwa kunobata vanhu. Vari kushandisa shoko rimwe chete iroro raMwari. Vari kushandisa ni Jesu, vari kushandisa Mwari, vari kushandisa shoko raMwari. Vobata vanhu, vanhu vouya kwavari, asi ndivo vanozodya. Zvakaita sei? Vanozodya vanhu ivavo havachabatira Mwari, vakubatira ivo. Zvikanzi vamwe vavasingade vanotiita sei? Vokurasa. Kana uri murombo vanotokurasa, havana basa newewe. Vanoda vanhu vanoita sei? Vanobuditsa mari. Amen. Okay, taverenga Mateo 4, taverenga Habakuku. Tingaverengeri Marko 8 neMarko 6. Ndo patinowana pamusoro peHOVE. Marko 8, redza tione, hatingaiverenge zvakare. Makaenda zvinokana kuti makatangira kana pane totangira paMarko 6 ndo pakataurwa zvevanhu vane zviuru zvishanu. Makaenda Marko 6 verse 41 zvikanzi akatora zvingwa zvishanu nehove mbiri. Amen. Uye akatarisa kudenga, akavonga, akamedura chingwa. Ipapo akazvipa kuvadzidzi vake kuti vazvigadzike pamberi pavanhu. Akagoverawo hove mbiri dziya pakati pavo vose vakadya vakaguta. Uye vadzidzi vakanonga zvimedu zvezvingwa nehove zvikazara matengu 12. Varume vakanga vadya vaisvika zviuru zvishanu. Amen. Matengu 12 ane hove nezvingwa. Asi makaenda pana verse 8 Marko 8 zvinonzi akaudza vanhu vazhinji ava kuti vagare pasi. Akati atora zvingwa zvinomwe uye akavonga, akazvimedura, akazvipa kuvadzidzi vake kuti vaise pamberi pavanhu. Uye vakaita saizvozvo. Vakanga vane hove duku shoma shoma zvakare. Uye akavongazve akaudza vadzidzi kuti vadzigovere kuvanhu. Vanhu vakadya uye vakaguta. Shure kwaizvozvo vadzidzi vakanonga matengu 9 azere ezvimedu. Pakanga pane varume vangangosvika zviuru 4. Uye akati avaendesa, akapinda mugwa navadzidzi vake akaenda kudunhu reDharimanuta. Amen. Taverenga Marko 6 zvokudya zvevane zviuru 5 naMarko 8 zvokudya zvevane zviuru 4. Tichibuditsawo shoko rekuti hove mbiri pakutanga nehove shomana pechipiri. Zvino ngatiendei zvedu pana Exodo 15. Amen. Exodo 15 inotaura pamusoro pokubuda kwavakaita muIjipita pagungwa dzvuku. Vanhu vakafamba naMwari vachitenda nekuti vakanga vaponeswa. Muri kunzwa? Kana tichitaura pamusoro pekuponeswa tikutaura salvation. Muri kunzwa? Saka imimi kana maponeswa
ndozvatiri kutaura izvo. Ava vakanga vaponeswa vachibuda muIgipita. Takati Igipita rinotorwa sei? Igipita tinotora senzvimbo yezvivi patinomanikidzwa nemurau waSatani kuti tirambe tichimushandira chete, asi kana taponeswa takuziva kuti takushandira Mwari. ZvaSatani izvi tasiya, hatichamanikidzwa nezvinhu zvaSatani. Muri kupanzwa? Saka vakanga voimba rwiyo rwakanakisa chaizvo. Vakaimba vachitungamirirwa naMiriam, rwiyo rwaMoses naMiriam. Amen. Rwiyo rwakanaka chaizvo. Asi panozosvikawo pane imwe nzvimbo, muri kunzwa kuti vari kufara, vari kutenda nezvavakanga vaitirwa naIshe, zvavakanga vaitirwa naMwari, zvokubudiswa muIgipita. Vasununguka, havasiri pakati pavabati vavo, havachatevererwa navakaipa. Saka vanhu vari kuita vari kutenda. Muri kuona vanhu vakazara nekutenda, asi vanosvika pane imwe nzvimbo inonzi Mara neErim. Yatimboverengai pamusoro peMara neErim. Zvikanzi pavhesi 22 yaExodus 15. Ipapo Mozisi akatungamirira vaIsraeri kubva pagungwa dzvuku, uye vakapinda murenje reShuri. Vakafamba kwamazuva 3 murenje vachishayiwa mvura. Amen. Takati mvura inomirire chii? Mvura inomirire chii? Upenyu. Nekuti kana muri hove hamungararame kunze kwemvura. Amen. Asi takatiwo chiiko? Bhaibheri rakafanana neguva. Kana risino mweya waro, tinokwanisa kubudisa zvakaora kubva mariri. Uyezve hatina mufaro, tinenge tine shoko rinovava. Ndozviri kutaurwa. Mukati merenje munotopedzisira maita nyota chete yomweya mutsvene. Shoko rinenge risina basa, makungoziya sevanhu vakaponeswa. Muri kuona, makaponeswa imi, saka munoda zvitsvene zvaMwari. Munoda kuti Mwari agare achikurangarirai, achikupai mweya wake, muchifadzwa neshoko rake. Zvino kana zuva rakatema, apa hamuna mvura, muri kungoona mashoko iwawawo. Ndosaka vaIsraeri kanga vakazokombrena kuti haiwa, chatiri kungoona chete ndiyo imana iyi, taita taneta nayo. Shoko rinosvika pakusashanda kana pasina mweya. Muri kupaona, tinenge tangotemura zvedu, but zvinenge zvisatinakira. Shoko harichatinakira. Mvura dzakuita dzakuvava, mvura dzakubuda ipapo dzakuvava, asi tinoda mvura dzinotapira kaizvo. Tinoda mweya waMwari kuti tinge takazadzwa, takasuswa nemweya waMwari, tichifara, tine mufaro, tiri vatsvene. Muri kupanzwa? Ehe. Zvikanzi zvino vakati vasvika paMara, havana kugona kunwa mvura yacho nekuti yaivava. Amen. Kutozonzi Mara ndekwekuti mvura yaivava. Vakambenge vane mufaro. Tarirai zvavakanga vaitirwa pagungwa dzvuku. Hondo yakanga ichivateverera yakanga yaparara. Vakava nemufaro, vakafara vachiimba. Asi vakazosvika pakunetawo, vakuda kutsvaga zvimwe zvinhu zvakawanda. Muri kupaona? Vakuendera mberi neupenyu. Zviye zvekuti amboponeswa kuIgipita zvakanganikwa zviyazvo. Amatakadye kare, zvikanzi nevakuru venyu hanyaradze mwana. Naizvozvo saka tiramba tichidya shoko raMwari kuti tirambe tichita sei? Tichifara. Tigare takanyaradzwa. Muri kupanzwa? Tinongonyaradzwa nemweya mutsvene. Muri kupaona? Nyange chingwa ukachitenga chiri fresh ungambofara kuchidya chiri fresh, wakasachipedza chose, ukapota uchidya mbichana, chinopedzera pakuzokuita sei? Pakuzokurwarisa. Chinenge chomwerera chisanake, chakuenda chichiipa. Muri kupanzwa? Saka tinofanira kunge tine mweya waMwari kuti tigare tichita sei? Tichivandudzwa shoko, tichizarurirwa. Mwaona tichiona kunaka kwaMwari. Amen. Hazvirevi kuti tinofanira kugara tingoone mamiracles mazuva ose, kuti iro shoko pacharo rinotifadza kana mweya waro uripo. Ndipo patinenge tichinzi takaita sehove dziri mumvura, asi kana tikabuda mumvura hazvisina kutinakira. Taakuparara, tinopedzisira toita sei? Tonhuwa, tinenge tichingofamba tichiti tiri vaKristu zvedu, tinoenda kukereke zvedu, tinobata mabhaibheri zvedu, asi tinenge toita sei? Tonhuwa. Ehe. Saka ngatiende pavhesi 23. Mvura dzaita sei? Dzaivava. Mvura dzakanga dziripo akanga ava matakadya kare, kana mukada kuti matakano kare. Mvura yakanga yashata. Vakati vasvika paMara, havana kugona kumwa mvura yacho nokuti yaivava, ndokusaka nzvimbo yacho ichinzi Mara. Saka vanhu vakapopotera Mozisi vachiti, tonweiko? Amen. Muri kupaona? Kupopotera Mozisi wemurau. Tiri kuchengeta murau,
tikufamba naMwari, asi tomweiko? Vanhu vakutsvaga zvitsva zveIgipita, zvekurohwa kwaFarao nehondo dzake zvakanga zvapfuura. Zvematambudziko akaonekwa navaIgipita muIgipita zvakanga zvapfuura. Tinoda zvitsva. Muri kunzwa ka? Tinoda kugara tichifadzwa nemweya waMwari. Ndosaka vamwe wenyu muchizoita backslide, nokuti panenge pasina mweya unenge usisipo. Munenge maita sehove dziri kunze kwemvura. Munopesera mabatana nezvinhu zvenyika mukaita murove. Zvikanzi kwakaenda imbwa ndo kwakaenda tsuro, kana kuti kwakaenda tsuro ndo kwakaenda imbwa, hadzina kuzodzoka. Moparara makadaro muchiti muri mukereke. Zvikanzi Mozisi akachema kuna Jehovha, Jehovha akamuratidza chimuti akachikanda mumvura, mvura ikanaka. Amen. Chimuti, muti, muri kunzwa? Muti. Kana tichiti muti isusu tichitaura pachishona tikureva mushonga. Muri kunzwa? Zvikanzi Mozisi akaisa mushonga mumvura ikaita ikanaka. Asi muti ndewekuita ndewekutungamirira tsvimbo yaMozisi. Muri kuona? Mozisi akanga ari right. Zvichida Mozisi naAroni naMiriamu vakanga vari right, nokuti Miriamu akanga ari muprofita. Asi vanhu vari kuvavirwa. Havasati vanyatsoziva Mwari, havasati vanyatsobatwa naMwari zvokuti vanokwanisa kuramba vachingomuteverera nguva dzose. Murau uri ngovapa, murau unopedzisira wavaita wavambunyikidza. Vanenge vachisarambe vachida kungoramba vachitevera zvaMwari. Vanenge vakuda kufunga kuti asi zviya zvaimboitwa navaIgipita vaya vachiita masadaka, vachifamba vasina kupfeka, vachingoti wawatora ndizvozvo, wakatora mukadzi wemunhu wakarara naye, hazvina basa izvo. Ndizvo zvavanenge vakuda kuita izvozvo izvo. Muri kuzviona? Bhaibheri vanaro, murau vanawo, asi vakutoona kunge murau unoita unovambunyikidza. Pane chimwe chinhu chinofanira kunge chiripo chinoita kuti varambe vachida shoko raMwari. Zvita ndipo patinokonewawo isusu savafundisi, savadzidzisi, savaApostora, savaprofita. Vanhu tinenge tangoita vokumanikidza kuti uyai kuchechi tipote chikutorerai mari. Muri kuona? Tisisina zvitsva zvokuvapa kuti vavakwe, vavandudzwe, vaende pamberi vachikudza Mwari. Saka muchizoona vamwe vaprofita vakazoti zvakanaka kuti tiende kun'anga dziya dzekuMozambique. Vakanotora zvavakanotora izvozvo, vakanotora nezvidhoma, vakatora nenyoka nezvimwe zvinhu, vakatanga kuita masaramusi. Kuti murambe muchiita makabatwa kumeso, muchiona mabasa, asi mvura chaidzo hadzipo. Muri kuona? Hapana mweya waMwari. Imimi makungonakidzwa neentertainment yemamiracles anenge achiitwa. Muri kuona? Chamuri kuendera kuchechi mamiracles. Chamuri kuendera kuchechi minana inenge ichiitwa. Haisi kunzi minana iri kuitwa naMwari. Nekuti zvokwadi vanoda Mwari, vanomuda pasina kumboti pane mamiracles. Jesu akapedzisira akati, okay, kana musingatende shoko randinotaura, chitendaiwo nemamiracles andinoita. Muri kupaona? Ndopa vakabatawo ipapo. Vakati vanhu havangatende zvatinotaura because dzimwe nguva vanenge vachitoziva kupfuura isusu. Dzimwe nguva tinenge tisava entertain neshoko, nekuti chinangwa chavo kubva pakutanga chesimbori chekuti vanhu vaende kuna Mwari. Chinangwa chavo chiri chekuisa ruoko rwavo muhomwe dzavanhu nokutora zvinenge zvirimo vachiisa muhomwe dzavo. Hazvinei naMwari izvo. Ihove dzavari kubata vachiti vari kubatira Mwari, ivo vachiita vachingorasisa vanhu zvavo kuti vagodya hove dziya ivo pachavo vachirasa dzavasingade. Hazvizi kunzi vanhu ngavaende kudenga, ngavaone Mwari, ngavaponeswe, kwete. Ndezvekungoitawo kanenge kakrabhu so kengoti kanongopota kachitipa mari kabinda uko sort of. Muri kunzwa? Mozisi akachema akapuhwa muti wokutungamirira vanhu kuti mvura dziite dzitapire. Zvikanzi Jehovha akavaitira mutemo nomurayiro ipapo, uye akavaedza ipapo. Amen. Muri kuona kakuedzwa kwatinoitwa. Kana makuona makungona mamiracles teereki moziva kuti pane something wrong. Matorasvika, nekuti chinofanira kunge chichibuda pashoko raMwari ndo mweya waMwari. Munenge muchifanira kufarira murayiro nemitemo yaMwari kupfuura mamiracles. Muri kuona? Something is wrong neshoko. Ndosaka makufarira mamiracles. Watova muedza kwamuri, hamusi kuzviona, hamusi kutsvaga Mwari, muri kutsvaga mamiracles.
akati kana mukanyatsoteerera inzwi raJehovha Mwari wenyu uye makaita zvakarurama pamberi pake. Chinhu chandiri kuda pavhesi 26 apa zvikanzi kunyatsoteerera inzwi raJehovha Mwari wenyu. Munombotsvaga kunyatsoriteerera here pamunenge muchiverenga? Hakuna kumirira mufundisi kuti akupei inzwi. Imi mutsvagai mweya waMwari, teererai inzwi raMwari, munzwe kuti riri kubuditsa kuti chii. Tati Bhaibheri chii? Igova. Panotoda mweya waMwari, panotoda ungwaru, panotoda kuti tivhurwe maziso, tipuhwe uchenjeri hunobva kudenga, kuti tione kuti Mwari vari kuda kuita sei apa. Zvikanzi tigobudisa chii? Zvakarurama. Iwo pauri kunzwa inzwi raMwari uri kubudisa zvakarurama here? Wakasabudisa zvakarurama nyangwe varinzwa zvichave zvinokuvavira zvinezvi. Uri kungoendawo zvako kuchechi kungoenda, but hakuna shoko racho, hapana zvariri kukuita. Urikuona? Unofanira hunge uchione chidokwaira chokuda kuva munhu wakarurama, uchiteerera, uchizvigadzirisa pachako. Hapana anomubhuya kumba kwako asi kuti spaction panapa, spaction panapa, toda kuona kuti uri kuita zvinhu zvakanaka here. Hapana munhu anombodaro. Iwe kutozviona wega. Ungangoenda kuchechi navamwe wononzwa zvinenge zvichitaurwa nemufundisi uku, asi kana wadzoka wabva ikoko zvaunenge uchiita kubva musi wabva ikoko kusvikira paunozodzokera futi, unofanira kunge une karipoti kako kaunenge uchinyora pasi uchiona kuti ndabva pane chakati, ndakazarirwa pakati, ndakabva pane chakati, ndadzidza zvakati, ndakufamba so. Murikuona? Ndozvinoda Mwari. Zvikanzi mukarerekera nzeve dzenyu kumirayiro yake, hakuzwa kungonzwa chete asi kunzwa nekuita sei? Nokuita. Uyezve zvinhu zvaMwari zvakavanzika, zvine malayers. Mushoko rimwe chete iroro pane malayers ekuvandudzwa kwedu nokuvakwa kwedu. Zvikanzi uye mukachengeta mitemo yose, haangauyisi pamusoro penyu zvirwere zvose zvandakauyisa pamusoro pavaIjipita, nokuti ndini Jehovha anokuita sei? Anokuporesai. Muri kupanzwa? Zvikanzi hapasina matambudziko kana muchiteerera nokuita zvandinotaura. Zvikanzi handingakurovei. Muri kupanzwa? Kuedzwa kunouya hongu, asi hanzi handisi kukurovai kuti ndikuparadzei. Ndoda kungoti mungoona kunaka kwaMwari, muvandudzwe. Muri kunzwa ka? Zvasiyana nekurova kweIjipiti. Kurova kweIjipiti kwanga kuri kuparadzwa chose ka, nokuti Ijipiti yanga yakabatira pazvinhu zvouno upenyu, yanga isina kubatira pazvinhu zvaMwari. Jobho akaidzwa nekuparadzirwa zvinhu zvouno upenyu asi akaramba achitenda. Muri kupanzwa? Iye akaramba achitenda. Ndo zvakaita Mwari nekuti atizive kuti mazuva edu akamira sei. Tikaramba tichitenda paanotitorera ipapo, zvisinei kuti tine zvizhinji kana zvishoma, pakanaka. Ehe, ndiye Jehovha anotiita sei? Anotiporesa. Ndiye zvakare anotiita sei? Anotiita vatsvene. Amen. Zvikanzi ipapo vakasvika paErimu, paiva namatsime 12 uye nemiti yemichindwe 40, uye vakadzika misasa ipapo pedyo neMvura. Muri kupanzwa? 12 matsime chi? eMvura. Zvichireva kuti marudzi aIsraeri akanga abatwa nomweya. Zvikanzi vakagara pane mvura ipapo. Muri kupanzwa? Pane matsime eMvura, pane shoko rinomweya. Vakagara nguva huru vari ipapo vachifadzwa nomweya waMwari, vachifadzwa neshoko raMwari, vachifarira shoko nokuita zvarinotaura. Michindwe inoti chiko? Ndika michindwe inenge yakamira kuti twi. Michindwe inomira kuti twika. Handi zvo zvakaita mapamu trees aya. Zvikanzi ari kumadziro eimba yaMwari. Mwari akataura kuti unoramba wakabatirira pazvinhu zvangu, ndichamunyora zita rake pamadziro emba yangu. Muri kupaona? Zvikanzi vakaramba vakati twi. Havana kuita sei? Havana kuzunguzuka. Zvikanzi 40 zvinoreve chiko. 7 takati zvinoreve chi? Complete. 10 zvinoreve chi? Holiness, murayiro ine 10. Righteousness. Muri kuona? Ndosaka zviri kunzi michindwe ka ine 40. Amen. Mirayiro times completeness. Muri kunzwa ka? Ehe. Zvikanzi vakadzika misasa yavo ipapo pedyo neMvura. Hama wadiwa, nguva inoita shoma kuti tinge tichiparidza, asi tinenge tichiedza kuita sei? Kudzidzisa, hatisi kuparidza. Nguva inotitira godo. Ndinovimba kuti hama dzangu muchava neweekend yakanaka, muchava neSabata rakanaka. Ngarizadzwe neutsvene nerugare. Tikati isu vanochengeta maSabata ndisi tinofanira kuti rugare. Ndinoti rugare kwamuri hama dzangu, kusvika tasangana zvakare, zvichida svondo, zvichida Sabata rinotera,
chisarai. Uno uri musi wani wa 24 July 2026.